kusanganisa msangano wa SAPU. Vantu wewe baba vakafiringa msangano wa SAPU wachida kutaurira vanhu ndizvoka. Taurise baba. Chambe pamusoro chakamira. Yaikaitika yakagadzirwa kuveterans musi wa7 takanzi inini ndakati zvishwa takaita sei ndakanganisa zvakanzi batai maoko takabatana maoko takashekana ndashekana paya takazofamba tozobva musangano kuma ndakati iwe ndakafa inini iwe unokwanisa nekuzomira uchitaura sezvo unoita sei togara tose aiwa ndakuzoti afa nhasika ndakumira tose ndakuita bhozo yafa sapanyamaropa kunyarara pakabva mukasha ndepakasvika chakufuna ndinowasunga ndadara pamama ifunga ndakagadzwa musi wa7 nyaya yemakabvumirana kuti makatadza ikoko ground. amen aiwa igesabu wataurika ndovakwira darika titaurire chizouchawanda ini ndakadaidzira musangano wedhivauti ndakadaidzira musangano wedhivaument unobata munhu wese zvadaro ndaitsanangura chibavu choringi chobira chatikataura kuna chifu musana chatikataura kuna kansera chibavu choma10 kg yekuti azoenda kugermany nonzvimbo yaida kuzobikirwa bira kwamusana nokuti rai dzinobikwa muwati 20 saka takabva tapindwa side man nokuti kwanotungamira inini musadzi rokumushamba nyama inindi kuchirara saka ndadaro manje ndikabva ndaona vatuma umwe munhu kuti ndatora plan book inini sekretary wangu anga chinyora maminutes wabva pamwe wiwe ndikanzi chinyora maminutes indopa ndakati kuri kunyora maminutes yani zvikanzi ndatumwa namagagani vanova ndikati ari yarida kuenda kupi maminutes yani saka umwe vanhu manje vakabhangaza manje ndobvanzi naiwova imi mese sumukai pano sumukai ko kana makudzinga vanhu imi ndimadainza musangano ndindadainza ende ndodhirokumena vanhu vakutoenda vazhinji akamboti nei wakomana dzokai tipedze musangano angwazhowezhowe sekretary wangu akati mudogoho nomwe mukadzi sekretary ngatichivhara musangano hapana zvatiri kuita baba saka zvadaro manje ndopatikazovhara musangano ine ndiri muoret wemuoret saka inini ava tikazoenda kumusangano wedochiovhiti amangwana acho vatosunga inini manje vabiya nguva yekuti vakutoti titaurire zvaitika kumusangano wanezuva saka ndiyo nyaya yacho here saka ndikati nini manje orit imi kuti ndikumbira uregere isusu takaendesa kudhara mameseji paninofanira kuendesa tsamba yangu nokuti zvamukandiita nezuro inini handizvideba ndosaka maona tsamba yakazoya kuni ava vakandikumbira regera sindikavati inini ndanyora kudhara matsamba yangu nasekretary wangu saka mungakumbire zvenyu asi handichagona kuite dro pandiri kudaro manje vanhu vaya vakadzingwa vaye ndo vakasiyiwa navavunhu wakungonzi maskwata pese vanhu vabvati saka isi kana kumusangano kwenyatirawo tichaita seitangunzi maskwata ende takadzingwa saka izvozvo manje ndo zvandipa kuti awa vauye kuno vazive simba rangu wenini mumwomovhetidu yangu asi manje handitoro sezvinhu zvakanaka semunhu ndikutungamira Yes, sir.
nenda ngomwe ndinofitidenya chitoro kuti ava vanasikitwa ainyora maminitsi neona sekitwenyiwa ainyora maminitsi ndizvo aita kuti imi maenda kutora maminitsi okuti kudii zvakaitika ndezvekuti avo pakataura kuti magodi kugadzira rodi kuya zvivheri nemasenkechi abati ai nyaya yataifanira kutaura yanyamuchemo wari kuti nyamuchemo andii ndakamupa nyamuchemo akanani nandofu andii fana kuza kuti konaiwe chame kauta kuti unofakaya apa nanyamuchema iwewe usingazviziva wakazoera kuno vanhu kuti unaizondavo yani ndofa nemunhu awisapa isasekitifeti panamata wadzidzi adazvakanzi ndepakadamisa nanyamuchemwa yoyo vativamusara kunyamisika wamumisa ndepaakauya naye vakanzi makomuneti ndianonzi nyamuchemwa iyo nyamuchemwa ndianonzi makomuneti vakabvisa $100 abvisa $100 atenga ichi madrinki vadaro vapedza bvaenda vakatenga madrinki nhasi pamusangano vakutaura development ndepakati ndafanira kutanga nyaya nyamuchemwa iwo maobvetenza vakufamba kuti ndaita sei ndakadya mari iwo maobvetenza vakadyawo chii mari vanhu vakatekesana masitenda kuti ndati aiwa kuti muobvete zvakandivona ndakati muganavo kuti musimuka chimutiringirai pano hamuna kupindura panzi mamuchinyora matuma munhu wokunyora maminitsi imi musiri sabhuku ndeyei maminitsi andaida kutozena nakuabuya mumaovhetreni pano nyaya iyo kozi nyaya yacho kwese kuiriko kwadiye iriko iye nyamuchema dc chairman iriko toga kwachinginesi nyaya iyeyo nendeska yati muchemo akamboya akataura ndizvo zvakamira ikazvinasipera nyamuchema akatiita macorrection nyamuchema asiyataura dc chairman akatiita macorrection havana kuita kuzva zvidadzira musangano yokukumbira rege kuno vanhu vakatengesera muchi mastendi nauyu havana kubva haina nanhasi kangohenga ndiyo ameneyo chameni vava bcause muchemwa ndavatikamimiri achi auye apese nyaya yacho nyaya yauya kunobva isiriyo but nyaya yavanga imimi kana mamune problem nasafu mamusekwanisa kubisa musangano maimboreza kutsenenyi masafu morega kueza nemasafu imimi tsamba yenyongodzwa kutuka kuna mambo kuna nezvobvisa iyozvo izvo kuti ndimi mozoisa moto kuti uyange kutonga ine handitenderera ndinokurespectai respect yedu haikuda kuti tigare tichityana kuti mimi ine handitenderera saka ndoda kuti mimukopanana respect imi nasafu handiti tisabu njee aine handisi kuzomubvisa nokuti mamsumira naye wani munhu masiyana nenzumbuka yodza damarese uyu munhu saka imi muri mawapinda mukudzi vamwana kana kuti moreza maissues enyu ouya negwara chachairo oendwa kuground munogadzirwa nyaya yenyu musarwe vanhu mazwa sabu kumbireregeasabu ndozwisisa pamwe mudiki kwa munhu panje sabhuku iri kumbireregea ndozviripo ene mugara zvakanaka manzwa toda vanhu vanogara zvakanaka munogara munge muchikodesana ndimi kamupa kuti example naimbo ai vakambeka vari sabo ndozva ndii aiwa vaise committee ndaona nyaya inopera vaise committee ende mogara basi vakuira ndo nyaya iriko saka tinovada vanhu vakadai vanorugira maposition vanogadzisa dzuu endai munoshanda mese anda kusuisa committee murimo kudhara bcause muovhetereni
muri zizurani ramam muri advisor 1 pasabu yapera ke sabu kama muta meeting munzani sabu kwa ungari sabu kwa ene mbara zokana musazokangana ndoma elders atinoda munharaunda tinogona kuzorova nyaya idzi wose tinoziva zvinodiwa nevakuru vakuru anozvanoda varachasei varespecting ende mushanda zvakanaka budai mese toda kuona muchibuda muchiyanana muri mudzidzi kai ndipei vhesi rerudo haiwa zvakwana budai nani anditika ndavara mukuru wangu chendai zvakanaka kukudza sabhuka ndikumawana sabhuka Pei vamwe. Ese marugendo diseñado. Ah, mi caray. Es